bambo ukapita kumandra ukatsamwarira tasevana mumoyo abambo musatisira nje vana baba vasevatina kana vana vadora katibvunza kuti konai baba kana muchinge mafa ime matorwa nenguva zviko zvachinjanongedza vana zvamakamisikidza vana baba vana muchavati kudekonai asi bambo voseyatini navo ana atu angasativudza kodi yabambo ukatsamwarira mutamwarira chiani chimandatitsandosemunga anatomwe munatisira mabolo mudzati kwanjikodi zvakanaka kwazvekuti kana tichazvishandira tichiri nesimba tikadzire nhaka yavana vedava vasazonzwisa tsitsi vasazonongedzaridevo baba makatedza ide makatisiya nhamoiso ndisakwenda kwamasimba amene ndikudzikwilira ntito dzili ndipamvu tikonze cholowa chanatu amene vasadzembese chisulu asadzalese pamande akuti akomba munatira kwira zonati munatisira futo ife wengine wanafanya kazi ya kutokomeza umasikini, wengine kununuya tumba na magari, ikiwa walikunywa kwa matumaini, wakati wa kuyenda urithi kwa watoto wao. Labda umeshinda kutumia akili yako ya kawaida, sasa watoto umetuacha kwenye shida leo. Kuva baba makatedza, vamwe vachishanda kudzinga urombe, vamwe vachitenga dzimba nedzimotokari, kana vainwa idi vainwa netariro, apo vachigadzirira vana vavo nhaka. Zvimwe makatadza kushandisa njere ime, zvinoona makatisira nhamo isu, idi vana makatisira nhamo isu. Mukana mai vana uwane wokuti maishanda baba mozotisira nhaka isu. Radano dzakovi aurunga pakaruru
kuva na muchavasire iko muchavasira na moire washayabe kutangira inga mukana mai vana uwani wokuti maishanda vana mozovasira na kaibe Bosi kasi teno pamadiamentopo osisi vana vazangeza vana muchavasire iko muchavasira na moire washayabe kutangira inga mukana mai vana uwani wokuti maishanda vana mozovasira na kaibe Sheneshi mtarisi Blacheza baba timu rume wa Irene pakapa Baba Salu Proudi kuruza simango Kuchipinge kwa tuzuka